Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo dzanyasi zuva rechigumi nosere mwedzi uno wambudzi. Ipapa nyasi unoti ndaibiti yagoburika padandemutande ari kuti hei kune anga afunga kundipfudza nomwotika, kwai anga afunga kuti tiite tsaona mumugwagwa mumu kweru chaiko. Kuno aiwa ndapona. Zvazoburikapo kare kuti munhu anga ari kutyaira zvomutsepwede izvozvo. Munhu woZANU-PF. Mandiwe apa ari kuti aiwa ine ndiribe kana chikuita nazvo, tandopfuudzanawo zvakanyangara mumugwagwamu. Apa kutadza kana kuita sori kana kuti kudii, obva watoona kuti orererere pari pechizvino apo rekai tirambe takazviringa kuti zviri kuenda nokupi, asi zvinorwadza kana wachiita kudandi. Apa nyasi uno fadzai mahere agoburika akati inini nditoriko kuSouth Africa kumusangano G20 ndine kwanenge ndiri kureketa ndiri ikweyo. Rekai tigoona kuti achareketa kuti kudini, zvino chokuita nonyika chere kana kuti zvinokubudirisa nyika chere. Tinenge tichizokunyepai mandiwe kana zvaburika. Takadaropo kwaina Webster Shamhu aiwa tagwirei ndiye munhu agoita kuti ZANU-PF ipfumbure munguva yesarudzo dzogorera pfuura. Kwaida asiri tagwirei tiribe kuhina nokutoti ndiye anga akatoita kuti tsigira chaiko kuti simbisa zvese nomari dzache kuti tikone kuhina. Kureketa kwakadari mandiwe kuri kureketa kutoti motika dzisi dzakatengewa ma-MP ZANU-PF nevanhu vese dziya dzaindopowa vanhu ZANU-PF, ingeri mari yatagwirei agoibepi hachimubi yedu. Kam zvino hazvaburika pachena kutoti rererere wari kumora kasipiti kasingapwe mandiwe pakanyangara, asi rekai tigoramba takazviringa kuti zvinoperera kupi. Hurumende iri kuti ipapa taakufunga pokare kuti isusu tiite ndisu vanhu vanonhadzira mugwagwa yese iri kunhadziwa nemakanzuru, nokutoti makanzuru atadza kunhadzira mugwagwa. Imi unobva waita kuona kutoti wakuru wedu Nhambera wakatoita kuteya ipapapa kutoti watore mari dzomakanzuru dzinofanira kuenda kumakanzuru. Rekai tione hedu kuti zvichasvika papi, nokuti pari kuita kuvhundutsa chaiko. Apa handiti hurumende iyoyo kubudikidza noZinara ndo vanofanira vachipa makanzuruwo mari, asi wakareka kuapa makanzuru mari yacho inonhadziwa nei kumugwagwa yacho. Rekai tigoona kuti vanenge vachireketa sei. Ipapo tinokunyepai mandiwemo. Hurumende iri kuti iyo tiri kuda kuti tinhadzire kuti marezinesi maredhiyo pokare zvivhitivhiti kwai aderere. Patoni mwedzi inokwana kaya yakawanda mandiwe, kana atori mwana akazvarwa nguva yawakareketa yakutokambaira nokutoita kutekaira chaiko ipapa. Iwo wachirundoreketa kuti tiri kuda. Apa munoziva kuti mareketero avo vanotoita kunge wakutozviita mangwana. Apa haiwa wachiri wakagarira zvavo nyaya dzacho, nekutoti kuti zviitike vanofanira kundoita basi kundoburitsa mugavhimende gazeti mandiwe, ungotoburitsa utoti haiwa tachinja mari dzomutero werezinesi dzaamari yakati. Zvinotoraba mazuva mandiwe kuti zviitike, nekutoti kana wabvumirana kasodaro makurukota chinenge chinetsa chii, kureketa kutoti mareketero vanenge vari kuita pariba ari kuda kuti zviitike, nekuti vari kudya nazvo. Kuno rekai tigoona kuti zvichasvika papi, nekuti zvinoita kuhwadza izvozvi. Magaya nomukadzi wache wanga wariko kudare rodzimhosva nyasi kurotenero wakanzi aiwa kubenukai zuva rechipfumbamwe romwedzi uri kuteera yuyu panhau dzenyu dzokunzi makavhara vanhu mari. Tione kuti zvinosvika kupi izvozvo. Ukuwo Wingi D agonzi hanzi anofanira kupuwa mubairo kunyika yeZambia kana akavhoterwa. Aisiwa pane vanhu vari kunzi ndo vaimbi vari kupisa mudunhu rino rodzasi kwaAfrica noZambia National Arts Council kune mubairo inonzi Ngoma Awards. Rekai tione kuti achahwina chere. Tiri peunyepiwa kuti ari kuvhoterwa papi sei, nokutoti munondoziva zvokuvhota padandemutande zvizvi. Tinobva taita kupisa chaiko kuvhotesa kwacho kuzvinyu chaiko. Painozesa
gwenya rochitatu rokuhange raita mazuva 40 risipo rabenhuka manje izvezvi taakutanda kuriseenzesa, asi parabenhukapo gwenya rochisere rokuhangeko kubodziko kwai rabva raenda kuti rinhadziriwe. Iro gwenya rochisere iri rakaisiwa nemachina makuno kuno yano raakutonzi rinhadziriwe. Warume pakanyangarapo panenge pari kuitika heno zviri kuitika ipapo. Tikai tigoona hedu kuti zvinenge zvitikaira sei, tinozoramba tichindonyepana. WaChina kwaiko wari kunziwo wakari kuti nyika yeZimbabwe iri kutifadza, taakuda kutoti zvese zvainotitengesera zvirekewo kubhadharwa mari dzomutero. Kuita pachirungu 0% tariff. Wakomana. Kana wakadari, aiwa tinotoita kutodambuka musana mhanduwe, kukomba mamusanayo tichiita kurima kuti tiendese zvinhu kuChina kana zviri kudando. Rekai tione kuti ndizvo chere kana kuti zvinoburika sei, tinenge tichinyepana. Dzomutambo kwai papa mutambo woragibhi unenge uchinakidza gore rinouya kuri kuitiwa inonzi Nations Cup, ukuti Zimbabwe inenge iri kutamba noCanada, noGeorgia, noChile, noHong Kong, noPortugal, noRomania, noSpain, noTonga, noUruguay, noAmerica. Tikati aiwo kam zviri zvisvinu ngazviuye titambe tione kuti zvinosvika papi, kundoimba kuti tinokona kuhwina ipapo. Mutambo wokiriketi kureketa kuno Zimbabwe yatamba noPakistan ikajiwa mhanduwe. Rekai tigoona kuti zvinosvika kupi ipapa, nokutoti hei panenge pakanyangariwa, asi tinondoshira kuti wakomana wakwedu wagwete zvino. Nyasi uno PSL yange yaburitsa mhanduwe kutoti taakuchinja mitemo, taakutochinja mhanduwe matambirwo omutambo uno, kutoti ipapa taada kutoti zvikwata zviite 22, zvikwata zviri pasai chikwata chinobuditsiwa pane zviripo kare kuPSL, asi totobisa zvimwe pasi kuti zvibenhuke kuuya kumusoro. Ipapa rekai tipaone mhanduwe kuti panopera sei, nokuti palibe chizvino pakaita kunyangariwa chaiko kuzvino. Tinenge tichinyepana zvedu nokutoti ZIFA yabva yachimbidza kuburika ikati aiwaba kuribe zvakadando, nokutoti wari kufana kubuda ipapa. Apa kaa mutambo wekupedzisira iri kutambiwa kupera kwezondo rino, musomugohera yuyu. Pakanyangara mhanduwe. Rekai tigoona zvedu kuti wanozvikona chere zvavari kureketa zvopo kare kuti zvinovasiya wari papi, nokutoti ZIFA yo ndoyo yakatanda mhanduwe kuti PSL itai muite zvikwata zvinosvika 20. PSL ikati kam ndo zvatiri kuda chaizvo izvi. Kuno heno kuti zvapesana papi pokare, rekai tione. Asi wanhu havo wadziwa fane wakati Dynamos yamuda kumiririra iyoyi. Pano nyaya apa. Wamwe wagototi kwai Dynamos ndiyo ZIFA, ndiyo ZANU-PF yokubhora. Heno mhanduwe kuti ichokwadi chere, asi rekai tione ipapa kuti wanoipedza sei nyaya yacho. Tolinga dziri kuitika pasi rese kureketa kuno South Africa. Mhanduwe yaita kuagwachamura mhanduwe vanopfuura 500 chaiwo wariwo chitema wakunze kwenyika yeSouth Africa, wari kunze waribe mapepa munzvimbo yoJoburg. Pakanyangara wendo unono nyaya G20 iri kuitika iyi. Mai pari kubatiwa munhu kwete mbichana, asi rekai tione kuti zvinoperera kupi chaiko. Anonzi Brown Mohotsi kwaianga aripo ipapo mhanduwe yeyi. Akati mukwanazi naiye mambo wemazuru wese wari kuseenzera CIA, nokuti mukwanazi kwai agofundzisiwa basa kuCIA kuAmerica, saka munhu weCIA. Apa iye ari kurwadziwa kaa kutoti akatakaniwa akatanikiwa chaiko pasvinu, zvisvinu zvaagoita mutsepwede zvakatanikiwa pachena zvese. Rekai tione kuti zvichasvika kupi zvakadando. Waramaposa wagototi aiwa wakomana, America ngaireke kuita mutsepwede yakaita kudando, ida kuchijairira. Kana wakareka kuuya zviri pebasa, asi wanozondoitawo musangano G20 ikweyo waribe kupuwa kunzi oye chimuti, nokuti ndo wafana kutora chimuti. South Africa iri kuenda ba kuAmerica koatambidza chimuti. Tikati ndo zvinofana kuitika kaa, ari kutora ndiye anofana kuuya kotora. Ndo zvinoitiwa izvozvo. Kunorekai tione kuti wachaperera papi iwo waAmerica wo.
apa DRC iri kunzi noamwe wari kureketa makwai iri kufunga kutoti ise mari inoita mamiliyoni 100 kunyika kuchikwata chobhora choBarcelona. Pariba ari kuziva kuti chokwadi chere izvi rekai tirambe tichiringa kuona. Apawo waRamaphosa wangu ari kuvhura nyasi mugodhi mutsva kuri Mpopo kuku uri kutotora vanhu vanoita zviuru 2.5 kubasa. Zvavo wabiedu, rekai tirambe takazviringa kuona kuti zvinoperera kupi. Tanzania Samira Suluhu abva atoita kutoti munondidini kurekera kuno aisa mubvana wache kuti aite ndiye anoteedzera gurukota rezvofundo. Pokarebva aisa mukwasha murume womubvana wemubodziyo abva aitiwa gurukota rinoringa nezveutano. Ndokuroora kwakanaka kako kubva waroora wambuya wanokupa basa. Wazhinji wanotozviswira vachizvishaya izvi. Rekai tione zvedu kwazvinoenda. Apawo kambani yeEmirates iri kuti iyo isusu taakutoita zvisvinu tikutoisa Starlink pandege dzedu dzese kutoti vanhu vakone kusenza waribe kana chinowanetsa. Tikati nemuwandire wadzakaita wakomana Starlink anotapa. Ndipo unotoona kutoti Amazon iri kuita kunonokera zvinhu. Ingadai iriyo yakutopuwawo ipapapa kuti iite bau chairo. Rekai tigoona zvedu kwazvinoenda kuti ndokupi. Mutambo weFIFA uriko kuAmerica gore rinouyari. Wanga waripo wari kuronga mutambo uyu kuAmerica ikweyo wachiita musangano naTrump. Munotoziva mhanduwe. Paribe zvino rekai tigoona kuti wanoipedza sei nyaya yacho. Apa kambani yoCloudflare waiyanga yakatomira basa nyasi ribe kusenza wakomana vanhu vazhinji wanga waida kusenzesa dandemutande pakaita kunyangariwa woita kusaya kuti kohoko naye wakomana zviita kudandi. Idi tinondoshuvira kuti zvichinje makuno yano chaiwo. Kambani yoFord iri kuti iyo yabvumirana noAmazon kuti dzimwe motika Amazon yakona kutengesa motika dzokuwanhu ipapo uchibva watononzi haiwa tokuunzira motika mhanduwe. Tikati ndokuita zvino. Rekai tione kuti vanoperera papi, vanoramba vachidandochere kana kuti zvinosvika kupi. Chedu huringa tichinyepana. Dai vamwe watobvuma kutengesa mabhaibheri zvakachipa kunyanya ipo paBlack Friday iri kuuyai. Rekai tigoona kuti zvinoperera kupi chaiko, asi tinoramba tichindotenda nokuti kwanyasi aiwa tapeta zvirauro. Ndini wenyu mhanduwe onhau.